Yekuti anzi umwe wacho unoisa mucobra kuti akatsika cobra yaita se apuse. Ten mapepa temushonga 10. Iwe tsiga kai. Tsiga iwe. Ani ndoba unoimba uchere wandise ndiri mupenyu. Ndikuti ndakamupa shuwa kuti agadzire imba yakewo musikana uyu. Uyu ndeye mukobhura uyu. Eh. Wakuti kobra angotsika ubva apusa. Mati? Ubva apusa. Aiwa, time table kaye kumba anenge achiuyawo kune madzimai aya. Eh, ndakabata mushonga kumba kwangu mushure ndanetsana nemudzimai wangu ndamubata nemameseji eh, nemakowa akapinda eh, takarara usiku chikomba chake chafona eh, zvadaro tanetsana ndabva ndamuti ah, chimboenda chimboenda kumba kwenyu aenda kumba kwavo takapedza zve 5 days achibva azodzoka ndenge ndiri kubasa ndichisvika kumba ndinogara nemwana wangu wandakasiira mukadzi wangu akashaya akandisiira achimwana four saka ndinogara nehwani wacho ndati ah, kuda ndipochi ndipo makii doko indawa tisiri kuvhura zvikanzi ah muna mama mupi umu kati ah asi wadzoka mwana ndakawati eh, ndichazodzoka pano pakangana tichinge tapedzerana ko wazodzoka sei chibva ndapinda mumba memo ndapinda mumba e, semunhu anga akugara ega e, bhaketi rangu reweti nini ndinge ndisina kuriita kurirasa e, ndati ah iwewe kudzoka kwawaita ukoko unongonodzoka nezvimwe zvinhu zvekuti zvinogona kundikanganisa beta ndigare ndaita ndabvisa weti yangu ndiita se ndiirasa time ndakatarisa mubhaketi memwe ndakaona muneti mune zvinhu zvinge zvirimo kuratidza kuti mushonga ndakati ah iwe kubva rini inini ndichiita weti ino makwati yakadai so inini waise chiichi muweti yangu kanzi aiwa handinombo hapana zvandamboisa ndakati ah taura chokwadi ukataura chokwadi ano tinoita se tinowirirana ndopakataura kuti ano ndakanotora mushonga kwakati eh, kuna amai avo handiti eh, zvadaro ndabva ano iwewe zvatiri kuita panopa handii kuna kuna vabereki wako eh, tinotaura chi nyaya idzi kana zvazvo zvemushonga inini zvakutonetsa ndori apa ka watondigadzira kudhara kapa kana waisa zvinhu eh, mune zvinhu zvakabva munyama yangu handichaziva kuti inini zvinozopera sei saka tichibva tabuda tabuda e, pamba amai vangu ndopakati iwe wanyatsa kutarisa here zvinhu zvako kuti zviri right ndikati ano tone kabhegi kako kabhegi ndabva ndakavhura ndabva ndaona atakura chisokisi rangu wani nemachira ataishandisa mumba ndabva ndati ano ko wanga wakaenda nazvo kupi izvi tisina kuwirirana takati isusu tichazoita dhiri tawirirana tanzwisana toronga decision kuti tikuita sei saka ano izvi zvinhu aoita sei utakure nekuti wandiratidza kudhara kuti iwewe eh, wakutoita zvokundibatira mushonga saka aa hazvibude eh, ngatipinde mumota tiendechi kune hama dzako Zvakana muchembera ah, iwe ko mahomwe wambosecha here mahomwe make ndotanga ne jean trouse ndonaka aiwa handina ndangosecha chi bag ndichibva ndasecha mahomwe make ndabva ndabudisa chipabag chemushonga pasiyana ndofunga pane 10 type dzemushonga uripo mushonga wacho ndauya nawo kumubvunza ko mushonga uyu zvikanzi ndakapiwa naamai kwakati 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 ndati handei ikoko tobva taenda ndofunga takarohwa usiku hwese kusvika kuseni nyaya ndichibva ndaendesa kudare kwasabhuku bhobo eh, vachibva waitonga vanogona kutsanangura zvavo inini hangu ipapo ndopa ndinopererawo zvavo Ava ndivo vakakwirira dara. Ndivo vakakwirira dara. Amai, amai, Aita amai. Ndandichifunga kuti anga ataura makambano ndibvunze one time. Misai mukadzi wacho. Naye amai bata kugara zvaita. Ndai pane munhu aita sei? N'anga. Nyaya ndaifungidzira pachangamire. Amai vakapa uyu mukadzi wauyu mushonga. Uyu chandaifungidzira chokuti mukadzi uyu aifanira kugara apa. Wabvunza here? Chingotaura nyaya yako. Hatina kuvabvunza amai ava. Amai chokwadi here kuti makapa mwana mushonga? Pamusoro wevana. Unogofungidzira munhu Ichokwadi takamupa musikana. Kumupa kwandakaita inini ndekwekudai. Musikana uyu akandiona ndichifamba ndichienda kotengesa mutsvairo yangu shuwa. Ndobva amainini wake wati, ah, membe muri kutengesa mutsvairo here? Ndakati, ehe, ndiri kutengesa mutsvairo. Zvakanzi, ah, matiigirawo here zvekudziisa miri? Ndakati, ah, inini handina kuuya nazvo. Musikana uye uye uyu abva abuda kwanga ari kubva auya padhuze naamainini wake. Ngatinyararei. Zvakanzi, ah, mama wati amai vari papi? Hanzi avo vari apa. Zvakanzi, imi amai muchigara pasi ndeuyu musikana uyu. Ndakauya kumba kwenyu ndakasvikira kwakakiyiwa dhoo ndakadzokera. Ndakati ko vaidei kumba kwangu iwewe? Zvikanzi a zviripo zvandaida gogo kumba kwenyu nokuti inini ndikuda kuenda kumurume wangu ndakanetsana nemurume wangu ndoda kuti mundigadzirirewo chi imba gogo ndiri kudawo murume wangu murume wangu wandakawana ari kundichengeta saka ndiri kuda kuti mundigadzirirewo shuwa changamiro ndakamupa chi mushonga mwana uyu wokugadzira miri wake nokunhingirikira nechifumuro chokugeza chi miri yake ndo zvandakamupa changamira handidi kukakama handidi kudii ndakamupa shuwa kuti agadzire imba yakewo musikana uyu ndo zvandakaita akatouya ega kumba kwangu uyu. Mainzwa nyaya iyi? Eh. Adhara. Hanzi dada kuti agadzire imba yake. Pamusoro yemambo. Eh, wakamupa mushonga wokugadzira imba yake wokuzoisa muweti yangu uyu aizoisa sei muweti yangu tisina kutaurirana? Izvozvo zvakuda iye kumubvunza kunzi ndokwake wepapo paanokwanisa kugadzira. Ah, ah. Ende wakaiswa muweti Tinenge taita unfair. Iyeyi handoti ini handizive mushonga. Iwewe ka mubvunzo wako wakanaka. Iwe wakapuwa kuisa muweti andi naamai Baba. Mushonga wekuisa muweti uyu haugadziri, unogadzira miri wani. Uyu ndakamuti unoisa muweti chifumuro unoisa muweti yako ogeza kana pane zvinhu zvawakaitiwa kuti ugare Zveiko mai anogadzira miri wake chete? Kana pane zvinhu zvawakaitwa iwewe ugadzire miri wako Weti yangu. Amira. Iwe mira. Iwe. Amai. Wonhingirikira weti yako iwewe ugeza weti yako iwewe ndozvandakamuti unoisa chifumuro ugeza weti yako Amai. ndozvandakamuti. Iwe musikana Vabvunze. Chete. Taura zvawakataurirwa nagogo kuti kana wasvika kumba unodai unodai unodai. Taurisa. Taurisa. Pamusoro changamire. Hatisi kukunzwa. Taura. Pamusoro changamire. Zvakaitika ndezvekudai. Inenge ndanotsva kumba kwagogo wangu. Ndanotsva kumba kwagogo wangu ndaitaura nana mai wangu waiti ko mujoma akazoita sei akazokuregera. Amai andopo wakasvika zvikanzi ko muri kutaura nhau dzei? Pandatanga kuti watsanangurira. Wati ayo ini ndinoita sei ndinopedza zvese. Uneachi une mangwana kumba kwangu kuseni. Vapedza zvese zvipi? Hanzi ndinopedza pandakawaudza dambudziko iroro. Dambudziko rako ngerei? Rekuti zve murume wangu akuti dzokera kumba kwenyu chichi handichaita Eh. handichakuda. Ndongaura. Wati ayo ini ndinopedza zvese unoenda sei ndinokugadzirira. Ndapedza kugadzira manheru woita sei woenda kumaraundi 88 woita sei woenda. Oenda. Saka iwe dambudziko ranga una ranga rirei? Murume wangu ndaimukumbira regerero achiramba Rwei? rekuti ndakamutadzira Rechi ndakamuitira chikomba. chikomba. Saka gogo dambudziko ramaipedza imimi remuviri wauyu nderipi? Aiti inini ndikuroorwa nevarume vakawanda ndichingorambwa saka inini kudawo ichi- Mirai makadaro. Nhai musikana, taura chokwadi. Ndizvo here zvakutaura gogo? Ah, ndinotora gogo. Asi rizvo ka. Vaikuda kupa mushonga wekuti uita sei? Taura chokwadi usatye hako. Wakandipa mushonga wekuti anzi umwe wacho unoisa mukobra kuti akatsika kobra yaita sei apuse. Neumwe wacho kuti unoisa pasi perurimi kana uchitaura naye mashoko auno Teererai ka nhai miwani. Mapindire kwamunomu. Nhai, mirai, mirai. Budisai, budisai vanhu ava panze. Teererai kuroya masikati. Usiku uchauya. Uyu ndiwo masikati kako. Taurai tinzwe ikoko. Musikana. Wandipo kuisa pasi perurimi. Hanzi wokuzora pakobra kuti kana apinda aita sei? Apuse. Apuse eh. Eh. Wazondipe kuisa parurimi. Parurimi kuti aita sei? Kuti zvezvaunotaura aite sei? Abvume. Abvume. Nekuti asi oumuweti. Ndokuisa pamhanza. Eh. Nokuti akakuona soka. Eh. Anongoti ah ndese ndingomuregerera. Anongomuregerera. Ko umuweti? Newe muweti wakandipa waita ndichito ndichifumura. Eh. Nokuti waka wakamuisira muweti yake kana ane zvinhu zvanga zvangaiswa. Nezvese zvinofumuka. Zva kuti anga anga kuti asabengenuke. Eh. Uyu akaisa muti uyu akaisa muti murume uyu. Eh. Murume uyu zvinogadzirisika zvega. Oh. All right. Nhai gogo. Mwana ndewenyu kwa akauya kwamuri. Haasi wenyu kuti ndewenyu wamukapa mushonga handiti? Mamunzwa zvaataura here? Ndamunzwa asi hazvisirizvo. Hazvisirizvo. Saka chokwadi ndechipa. Toteerera akapa mushonga here kana takapiwa mushonga unoshandisa? Because anobata mushonga ndiye akuti chokwadi ndiye akushandisa. Saka toteerera imimi here kana toteerera uchimbomira iwe? Saka wakanga washandisa mishonga yacho yese here mwanangu? Wakashandisa here? Ah, ndakashandisa kuisa muweti chete. Ndakashandisa. Oh. Saka mumwe wacho wakabva warega kushanda, wabva wabatwa. Eh. Vamwe vanhu havafuirwe gogo. But nyaya iyi tichingoipedza kai. Tingaenderere mberi. Gogo vaida kudyisa vaida kudyisa munhu handiti? Vabvuma. Vachajeika. Ko nhai Tembo, munhu anobata mushonga wokuparadza umwe munhu, kuparadza kawo. Eh. Unodei shamani? Ah. Ndiwada kuparadzwa. Pamusoro mama. Eh. Eh, inini kana wachindibhadhara ngawabhadhare inini. Eh, eh. Wabhadhara inini chii? Isusu wacho Ah, kana mombe. Ah, nai. Endai munosaina apo gogo. Endai munosaina. Bati? Inini ndine chichemo hakuna kwandinoiwanawo ndinorwara nemakumbo. Pandaiitawo ndaivaonawo kadzora kokuti ndiite sei. Ndinekirikiro ndione chinondibatsira. Nyararai kana ini. Yangu anondirwadza hakuna kwandinoiwana chagamire mombe. Ndakunzwa. Ndiri ndega murume wangu akafa handina ani. All right. Handinaye. Gogo. Muno nyararai nai vanhu. Munochererwa nani mushonga? Mati? Munochererwa nani mushonga? Ndotogamina nemakumbo. Moenda ka. Chikogaminai mutsvaga mari yekwamambo. Endai mosaina. Ina baba shuwa. Ndiri Chisainai muchibuda muno moraiti. Musazoziita futi. Sainai apa. Ndiri kukumbirawo ruregerero ishe nokutoti Chikumbirai munin'ina wangu. mukomana uyu akatondirova shuwa. Mukomana iyeye ndiri mudare mavo akatondirova. Mukomana iyeye izvo zvisai Chiendai apa gogo. Gogo, sainai apa. Kukumbirawo ruregerero. Eh, yakaenda mosaina. Wizi yangu akapfeka here kutamba nayo wizi. Kunyepa. Ten timapepa temushonga ten. Iwe iwe tsiga kai. Tsiga iwe. Hani ndoba unoimba uchere wandise ndiri mupenyu. Zvinoda kuramba uchipengereka. Asikana, taurai. Muda kuti chii taurai muri baba. Eh. Ndiri tete, mwana ndiri tete hanzvadzi yangu. Eh. Eh. Saka ndachikumbira kuti mushonga ndinayo. Saka ndachikumbira kuti mushonga chine kuwanda kwayakaita ikasvaka kugotsanangura kuti ndei pamwe vagona Uyai nayo. Handiri mushonga imwe yacho yanga iri yekutesta yaiswa muchikafu. Hapana. Pasi perurimi. Wakaiswa weti wachona ndakatora foto mubhaketi. All right. Gogo. Garai pasi. Eh. Gogo. Sumudzai mubodzi mubodzi muchiutsanangura. Ndinomupa wese here? Garai pasi. Tarisai kunoku uku, tarisai kunoku. Alright. Hapana umwe waenda pasi. Alright. Wakanditorera mupepa bhegi mangu ndokuka bhegi kangu ndivenzeve kuti wakanditorera hanzi tiwasechei wanga usiri. Alright, alright, iwo ndoziya. Ubvisei. Kweiwo. Uyu ndo mafuta uyu. Ndokuti unoshandei basa rawo? Uyu ndewekuzorera mafuta kwekuti kana ukanhingirikirawo ukazorera mafuta unonhingirikira unoonekwa kuti uri munhuwo. Imi akazini agogo ava achibuda muno mune makuateera. Oh. Teererai. Ndikumbiro ka Toshiba. Budisa budisa line by line. Budisa ava bude panza. Obudisa ava. Mosara kutongwa chete. Mirai gogo. Ndikumbiro buda ipapo. Nyararai. Mati gogo, taurai tinzwe. O iwowo. Ko iye yese ndei? Mwana aidzungaira aizere. Makamupa kapepa kamukanyora. Mati? Iwowo ndewei? Ainyora mufoni. Wamukabata ndewei? Wamakagarira. Aisiya. Taurai gogo. Iwowo ndewei? Uyu ndewekunhingirikira uyu. Wekushedza uyu. Wokushedza. Neuyu. Mukoka. Ko iwowo? Uyu ndewekupfeka uyu. Ndokupfeka? Ehe. Kupfeka kuti aita sei? Uchidziisa muviri wako. Alright, andei. Neuyu. Uyu ndewemukobhura uyu. Wokuti kobra angotsika obva apusa. Mati? Obva apusa. Aiwa, timetable kayekumba anenge achiuyawo kune madzimai ake. Uyu ndewekuzora mafuta uyu ndapedza. Alright. Ah, zviriko. Dzimwe dzimba dzimwe dzikurarama plastic life. Iyi plastic life. Handina kuti ndoda kuuraya. Aiwa, ndazvinzwa. Gogo, ndoda kukutendai. Zvipo zvinosiyana. Ichi ndo chipo chenja mukapuwa. Kasi charamba kushanda kunawo ndosachabatwa. Vadzimu vaka havatenderi kuti apuhirwe. Mapanzwisisa ka? Aiwa, ndiri kuzvinzwa chaka. Saka inini ndoda kuti musiye. Ndazvinzwa, ndakuregerera. Mombe yacho inini hakuna kwandinaiwana. Mombe ini handina amaini wakafa kudhara nababa wese. Murume handina. Ora ndazvinzwa gogo. Uwa ndakachengetwa nababa bushawa kudhara pasango ramambo avo. Alright. Ndogara navo baba avo. Chiteererai agogo. Imi hamuna murume ka? Handina, akafa. Kana dai zvaishanda stereki, mwana afa audzidza nokuti hamuna murume. Dai zvaishanda dai vane murume achizvishandiswa kwavanhu nemurume wavo. Zvino inini handizvitende nokuti hazvisi kushanda kunani kwamuri kuti muvadaidzi vaunganewo kwamuri. Inini mune zera revarume vanokudaiwo imi vaniti regai kukanganisira vanhu. Ngavadzidze kushandira dzimba dzavo dziito zvakanaka. Handini mazvinzwa? Vana ngavadzidze kusahura. Iwe mwana iwe usahure, ndo mushonga. Zvawakaita zvakutotsvaka mubatsiri iwewe. Iwe unopenga iwe. Vaisirei mbudzi dzavo mbiri. Tinawo hama dzakadai dzinoshupika kasi tinodzida, saka tinodzirerutsira kudzirerutsira chaiko. Saka vaisirei mbudzi ngani? Mbiri. Nokuti mushonga wachabhadharwa. Kana yabhadharwa vanopawo mambo zvokusimbisa mishonga. Ndatenda baba. Aiwa, ndatenda. Titorerewo mishonga iyi ngaikandwe mutoiretu. Mishonga ndoyatikutotsvaga iyi. Vakati tiite innovation and industrialize. Handiti? Kana mishonga iyi ichinyatsoshanda chaizvo chaizvo, tiri kuda vanhu vakadai gumi vauya. Handiti? Toigadzira zvakanaka, zvopiwa vanhu zvakaita sei? Zvakanaka, zvakajeka, kwete zvekubhenda bhenda zvamunoita izvi. Zvekubhenda bhenda zvinotyisa izvi. Munotodya mari. Kana mishonga iyi ichishanda iyi, tokurejista moita innovate, zvoitwa industrialize, mobatana nevane mari kumaindustries, zvoenda kumalab, zvogadzirwa, yove mishonga inoshandiswa nemunhu Kasi pajekerere. Ndafara kasi mahure owanda, ndozvawakutaura kaizvo. Ndozvazvinopedzisira zvaita. Manje ini handisi kuzvitendera manje, ndikuti inini ka izvi hatisi kuda. Vanhu ngavadzidze nemwoyo yavo kuda varume vavo nevakadzi vavo. Izvi hatizvide. Toda kuti vana vavake dzimba. Mazviita gogo. Iwe toshipa tora mishonga inorasa mutoireti. Usazochengeta ka nokuti hauna kuibata. Unovhiringidza mwana. And akuregerera ikoko. Unobhadhara mbudzi mbiri. Mbudzi mbiri ndodzida musi wa 16. Mhosva imhosva handiti? Toshipa. Kana tapedza uise sauti apa. Ndozotsika ndozokumidza kusvika kudare nenguva. Maita gogo. Ehe.